Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara, wetena on the notification bell so that pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana ma-news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Munyika ino yeZimbabwe nenyaya yekubata zvikwambo, kubatsira vanhu vari kushupika mumhuri. Vari kubatsira zvinhu zvakasiyana-siyana ende nhamba dzavo ndichadzisa futi pascreen. Da kuti muone murume ainge akaromba aenda kwaMambo Mutize neMupurwa. Aenda neMupurwa netsoko. Da kuti uzvionere wega pavidhio ipapo. Zvese zvichabuda. Saka usaskipe video, zvitorere time yako unatsoona kuti kwaita vanonzi mambo vari kubata Mupurwa, vari kubata zvikwambo. Ende kuenda nechikwambo iko chako ichocho ikoko wakuda kurasa. Vari kuzvipisa ndokwazviri kunoperera ikoko, ndokunoperera masports acho. So vadikanika, dauti titaure zvadofika comment section. Itsoko uku ndo mushonga wacho wandinoshandisa kunopa kuti ndiite mari. Seven. Chipenyu kai? Chipenyu. Chipenyu. Saka chini chaishandisa chichi baba ichi? Chinicho chindo chinoti ndakaita zvandinoita paapa. Ndochiisa buti panapa. Unobata? Ichocho chinobva chaenda uri. Rumiwa. Ndo chinoziva kwandinge ndachituma kunotsvaga mari. Ende ndakangoti ichi ndo chinotifemberesa kuti ndizoti mari iri kupi. Uyu ndo anozongotumwa kunotora mari yacho. Zvandinoita ndinotora uyu mukomana uyu ndomisa apa. Ndotora uyu. Ndotora bute. Ndotaurira panapa. Saka ndotaurira panapa uyu anobva aenda kunoshanda semashaviro andinoita. Obva aundunzira mari. Saka mari auye nayo inozongoya yawo. Inini kuseni ndenge ndisipo. Baba wasvika ngwai? Baba wasvika kuseni. Hanzi. Anongoona wakagara panzi. Pane vana vamwe. Oh. Baba awa ndo baba wemhuri yekuChinoi. Yakauya pai. Ichitaura ichiti aramba kuuya. Saka baba Mambo. Pakauya umwe akaramba kuuya. Nana ndisipo. Ungosipo? Icho kwadi. Oh, hama dzako dzakatatu waramba kuuya. Yo, uri kunzi wakaramba kuuya iwewe, wamwe wakachiya koshandirwa. Yakati nandiende baikoko. Ipapo ndisipo pane zvandaita. Pane zvawaita? Oh, saka nhasi pauri free. Waona zvakakodzera kuti uye wega manje. Pane zviri kuitika mambo saka ndauya. Chichikitika? Pane zviri kuitika kumba kwangu saka handichazinzwisisi. Ndakatoudzwa kare nehama dzako kuti akaramba kuuya asi pane zvakakitika kwaari asi kugara pamba. Chokwadi izvozvo zvinenge zvitondifambira mambo. Chichikitika? Taura ndikubatsire. Chikuitika ndechekuti zvinhu zvangu zvandaishandisa. Washandisei? Zvawaita sei? Zvandaishandisa pazvokuti ndiite ndione kuita mari. Saka izvozvi mari haichauye. Zvinhu zvacho zvakunditambudza zvaakuda ini handichazvikwanisi. Ndo zvinhu zvandawira pano mambo. Ndosaka ndazokutsvagai kuti ndiuye pano. Kunzwa. Ndakakudza pai ndakati ane mushonga wake waainawo Mupuru nezvaainazvo zvanoshandisa. Ndakati zvaita sei? Handaona ndichataurira. Ndakati zvaita sei? Kwamwe wako aripi? Hama dzako wasiya kupi? Handina wandafonera kana kutaura naye. Asi ndatongokwanisa kuti ndiende ndinotsvaga mambo kuti ndione kubatsirwa kuti zvinhu zvanditambudza izvi. Because ndakamboda kutobatwa nemweya wekuzvirasa but pandada kuzvirasa hana yangu yakabva yarowa. Saka ndichibva ipapo Saka iwe waziva sei? Waziva sei kuti mwako wakauya panapa? Ndine munin'ina wangu anga aripo pane mhuri yedu yakauya. Saka ndiye akamuti mukoma mimi pane zvinhu zvandanzwa zvakati zvamunazvo zvamunoshandisa. Ndikamuti kuti kudii ndikamurambira. Tore chikoti. Ndakatomurambira ndikati handina chandoziva zvikanzi pane zvamburunzi munoshandisa zvinokuti tirarame zvakanaka. Ndikati handina zvangu ndinongozvishandira zvamunoziva. Zvikanzi saka vangondiudza saka vandati makaenda kupi kwamakaudzwa izvozvo. Vangoti ndakaenda kwaMambo Mutize ndikati ndokupi ikoko. Ndikatoda kuti tizokuenda mumwe musi vangonditi kuStone Ridge kwamagolisi ndikati alright. Kadzikaya. Vandazongofunga kuya ndega.
Oh. Baba. Matsikepa. Iwe unobata mushonga. Uchitambudza vamwe vanhu. Manje asida kukubatsira todama dzako. Mambo ndibatsire. Todama dzako. Tona mushonga yako. Buritsa! Chichochi. Ichi mambo chine zvachinoshanda nechimwe chacho. Ndakutsanangure, undobasa ine. Afana kutsanangura mushonga yake. Ungandaura. Nezvandochishandisa neichi chirumu ichi. Sunungura. Chichirumu. Ichi chimupurwa ichi. Saka chinoto connection ushanda nechinhu ichi. Andi mukuona apa ichi. Iri mukuona kuti itsoko. Usabva kumashuro. Toni. Unobasa ine. Chichi. Itsoko. Itsoko uku ndo kuno mushonga wacho wandinoshandisa. Kunopa kuti ndite mari. Ukona, baba meko mukona. Ukitsoko. Washoya mushonga. Ko awo chinde chei. Ichocho ndo pandinoita pane zvandinoita kuti zviite connection chione kushanda itsoko iyi inonotora zvainotora mumunda mavanhu zvokutoti achibage achisi nhambo. Kurumidza. Bandiri pamutiza ndakamira vanhu vakawanda. Andikona wabva kusenuri panapa. Basa rakatodiwandira. Sunungura Toni. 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 Chipenyu kai? Chipenyu. Chipenyu. Uchiona? Baba ine asina kutamba naye. Chendaro chisaba chimonduru ina rirungwa nezvinhu zvako be. Uzaba, ukona? Asina achita chinotiza, unotibata here? Chibati. Bosi chatone hashipo. Bosi chikuramba kushanda zviro ndikuiti ndakaida kuti ndichiconnect chikutoramba. Ora chinochuva family chirikita. Chinotoramba kuti chiite zvachaita ukarekesa. Icho. Uchiona? Baba yako. Uchiona? Icho. Ndakachibata. Saka chini chaishandisa chichi baba ichi? Chinicho chindo chinoti ndakaita zvandinoita paapa. Ndochiisa buti panapo. Unobata? Ichocho chinobva chaenda uri. Rumiwa. Ndo chinoziva kwandinge ndachituma kunotsvaga mari. Ende ndakangochinda ichi ndo chinotifemberesa kuti ndizive kuti mari iri kupi. Uyu ndo anozongotumwa kunotora mari yacho. Zvandinoita ndinotora uyu mukomana uyu ndomisa apa. Ndotora uyu. Ndotora buti. Ndotaurira panapa. Saka ndotaurira panapa uyu anobva aenda kunoshanda semashaviro andinoita. Obva aundunzira mari. Saka mari auye nayo inozongoya yawo. Iye anozongodzoka ega. Saka mari iyi ndozonotora pandinoitora. Ndine bhegi rangu randinaro randaishandisa. Saka bhegi ro rakadisappear ndichatoona. Ukona kubva ndagadzira. Ukona chapera kuonda. Ukona? Chikuonda. Ukona? Chikuwara kachi. Uchiona? Ndo utano wacho here chini chako ichi? Nditosha achitodai kutochiisa apa chaitomhanya. Asi ndakachidedza chaiziva madedzo andiri ndakangotana nauyu ndiaigona kuchicontrol kuti chidzoke chobva chauya. Ndochiudza zvokuita. Saka kutaura kuti zvine mazita here? Zvine mazita azvo. Ichi chinonzi Mupurwa. Apa mazita ipapo manje panonetsa. Ndakanzi usataure zita racho. Oho, saka chadzeka nechinhu chako kwaridzwa kwakulombesa kana usingadotora mazita azvo. Mambo ndibatsireiwo kuzi zvinhu zvanditambudza izvi. Usakwana kana dike baba. Unzwa? Pinda mumwe yaone nyanotaura. Chinhu chado chituma ichi.
Achina kwachisingasviki. Chinoshanda kupi nekupi chinechi? Kwese kwandinoda kuti chiende chinoenda. Kupi nekupi? Kuchero mari kwamutoko? Apa mutoko padhuze kana kuSouth Africa chinosvika. Ndikangozichiudza kuti ndoda kuti uende pakati. Pane uye anenge andifemberesa andiudza kuti ngaende pakati pane nzvimbo pane munhu anodaro ane mari. Ndaona kuti mari yacho anayo haina kubvira yanoromberwa kumwe kunwe. Kana isina kuromberwa ndio mandanoitora. Kana yaromberwa? Kana yakaromberwa inonetsa kutora. Uye anobva andiudza kuti haiite kuti itoreke. Chero denge iri nyoka muno maitize. Chero dai wanga zviri zvikwambo muno mazvitize kuchigadzika pachete chinosvawa cheka baba. Muno mwauya muno. Saka iwe uri kuti udini? Ndoda kuti hama dzako iwe dziuye dzione zvauri. Ndosaka ndati mambo ndoitwa sei mundibatsiro mundutsa zvokuita. Kuti ndione kuti zvino handichazivi. Baba Michael. Ndingamusunungura baba hama dzake dzisipo ndingamusunungure. Position handichazvide zvangu ndinetsa. Nekuti izvozvi kana ndikada uchikunda mukona achisukufamba. Sachatone mazuva chiita zvachikuita zviramba chinombomuka. But achafambe zvachandaiziva ndichiita ndakangochituma ndikachidedza. Chaiva chaziva kuti ndadedzwa ndo ndachiudza zvokuita choenda. Chondigira pfuma. Une phone here baba, ndifonera hama dzako. Fona ngiri neyadzima. Ya phone ndinayo but mambo naida ngoti mundibatsire. Unosiye uda kubatsira. Ina handichazvide zvinezvi. Asi hama dzako dzinoziva mafoni. Hauchazvide? Manje mushonga wako ndichiubvisa. Iwe uri kufa. Asa mambo muno zvimwe zvamangwasi wondiitira here. Uri kufa. Baba apedza wani. Kana pane zvinotaurika mambo ndinogadzirisa kuti ndikwanise kuti ane mombe ane mari ndionewo kuraramo bosa. Unzwa wani makore mangani nemushonga kuri rinori dai rapera ndaiva nesvika kuma 15 years ndinazvo. Ukuti baba? Ya chokwadi mambo mopedza mukutaura dziripo dzakawanda. Nditori nadzo ende shuwa nemabhizinesi akawanda mamwe andinoita. Una business? Mabusiness ake esari kenda ndichipisa zvinhu zvesari kenda. Saka ndaribvunza kuti mambo mungandibatsira here kuti ndione chandinosara ndinacho nokuti zvishuwa ndikuona mabhizinesi acho azvichandifa here zvandaiziva zvichiita. Kubva pakangoya hama dzangu kunoko zvakutonditambudza. Ndanzwa tsitsi. Ndada kurowa strike. Ndada kurowa chaizvo because pakaramba yamwe wakaramba kuuya ndada kukurowa chaizvo. Ndanzwa tsitsi zvisingaiti. Ndanzwa tsitsi. Handibatsirewo mambo. Kuti kana kurara kumba chekwa mumba wangu izva ndatone 2 days. Zvoti ndakatombofunga kutombobuda kana kuda unorirasa bhegi racho ndaona kuti zvanditambudza. Waizviona zvamo zvaidzoka. Saka pane da kuti ndizvirasi ndisiye bhegi anenge batanga kurowa zvokutoti nenzwa moyo wangu gwina sana kuti uri kunzwa? Ndati azviti. Ndatora bhegi ndaribereka zvakare. Unonzwa padhuze? Yeah? Konosvika kusvika. Saka ndaitokumbira mundibatsire mambo. Alright, uri koko kwacho unoti kudii nababa wako? Tomuita sei? Tomurowa? Mushonga ndichabudzukire kubata nokuti zvanditambudza kuti vanouya vamwe vazoziva kuti kunoendwawo. Dai ronakawo mababa? Mambo ndibatsirewo nditokumbirawo mambo wangu ndibatsire. Wanondaura? Chokwadi mambo ndakutokumbira. Dare rinorakaoma asi dare rotamba naro. Saka ndandotokumbira mundibatsirewo. Pana pakauya hembe yako. Ndoyandakagadzira naye. Tora hembe yenge yakasungwa yabudisa mukati makuseni ndabudisa hembe mukati makuseni makuseni. Nenda chiziva panzvimbo zvaitika waisa ku. Menga musisina saka menga zaidza mazubai dimira mazubai ndadzoke nemusunungure. Ibotarise mukatu, tsvaga mukatu. Anofa. Anofa, ndiana ovulato. Anofa. Anofa kuti kuri zvinhu zvakamira mushe baba. Nependi. Nependi rake pendi orize pendi ngara. Wangoesa raya wanu asi vaingoatambudza ndo zvavaita. Penda waro ngara. Ndarake. Bosi mushonga wangu vaingosauraya wangu but vaivatambudza ende vese vamarombi zvosho. Nokuti mari ndazinga. Mari yangu kana
mari ndasingatenderwa kana kuwapa maoko Loben deputy ndaitotsvaga pakuti unoisiya kana pashop ozova achiitora ipapo kana kubatisa mumwe munhu ndozovaudza kuti kana andikumbira mari nokuti ndonopiwa nani nganga kakurombesa yatoziva kuti arotauya panapa penda chanaro arona yaviramisa musunungure hembe yake nepende rako uko nembe yako nepende rako waiti zviri kupi ndakatozvitsvaga ndakashaya zvinhu waiti iri kupi ndakatongozvitsvaga ndakabvunza uchinabayiwa baba retsono pendiro munhu akurombesa atoziva kuti auya panapa Prado Bonishin stay fighter Grashin stenchine contra nechine lobrishita grano stay akafa ndikunzwa kumumerera miri wese ndishikisa mwanangu zera rauri 45 hongo saka ndimune muchimbozviitirei kufurirwa uko aichokwadi wakataura wakatane mombe dzinosvika ma28 mombe unzwa umona muchene munhu wamutarisa here maikoro umona zvakanaka here une mari manje handidi kana sende baba kwauri handidi kana sende kwauri ndichada sende kune hama dzako bvunza kana hama dzako dzayakugara dzakanaka sei zvisingaende kubhengi zvinoenda here kubhengi zvinoenda mune vanhu muwanhu ko sei zvisingaende kubhengi ini zvandakatora zvinoenda muwanhu vanhu wapi wese wese vantu hama dzako hama dzangu nevamwe vanhu vandinoenda ngoona ndichifamba ndakango saka kuti mashopu akaita sana okeyo munhu anenge ari patiupaipai unokwanisa kuitora here mari iye hausati amuzwa munhu achita ngoshaya mari panongoshaya mari pai pane zvinhu ndakatongopinda mushopu ndikangopfuura nepativi ipapo wangana nayo pana paitana mambo ndangoshaya mari makusina pana baba ndifonera fana nge haipenda chacho ndaisa pachacho ichocho pabhengi yangu rune pana baba ndifonera baba ari kwagutu atara kati mambo ndenge ndine $100 izvezvo ndabva kutambizwa $100 izvo handichaziva kwandaisa mishonga yevanhu yatora ndachiziva maika kuti mushonga wemunhu uri kuuya ina handitinoona kuti 4-5 days azviti manje pendi rako nehembe yako yausutakura pendi ndichapisa nemushonga yako asi hembe yako hapana kwairi kuenda kusara pano ndotenda mambo wanzi wangodzokera kumushonga chete mambo ndaitombona mato asi ndako kusunungura ndaitombona mato asi ndakangofurirwa neshamwari uchiwa upenyu hwakanaka ndo izvi pane chikafu chandaizviudzwa kunzi zvinofanira kuti zvidye chachine pane ropa randakapiwa ikoko saka ndaichipa pamwedzi ka1 handizive ropa randakapiwa ikoko kwandakanorumbiswa ndoyanga iri mhiko yacho ndaifanira kuchipa kamwedzi ka1 saka chaidya chikafu kamwedzi ka1 ukunzwa chinhu chinhu chinomweya pakayamadzaa chake chakura chinhu ichi chinhu ichi ndaitoziva kuti izvozvi mwana wangu ane nzara amboshanda saka kana ashanda ndakaona akashanda zvakanaka ndinofanira kumupawo bhonasi pamwe ndaigona kumupa kaviri ropa iroro saka ndaizoenda kwandakanoromba zvinhu zvangu ndokwandaizonopiwa futi ropa iroro ndichibva ndanowedzera mamwe makwati kuna asekuru zvaifamba saka wana nganga yakupa upenyu vari kushanda matimamo ndati wana nganga yakakupa mushonga vari kushanda izvezvi ndovanototibatsira nokuti takatosvika tinogona kungona vana vacho totovaudzovanzora ndiwo muzukuru uya aitaurwa kuti ona ndauya uzoti ndiripire zvinhu zvangu kuti zviite zvirambe zviri function zvinovanzwa right ndowandangopiwa zvandinopiwa ndowandasiya ndonzi mari yacho isa paunoisa ndongoisa panisi makwati acho pane pandayaisa pandaiudzwa kunzi ndonoisa ipapo kana waisa ipapo wadzimwa nomva watoita watambira saka ndakava ndo zvandaingoita asi hama dzangu zvishwa dzaitambudzika
hakuna aifa sawa aitambudzika singaiti. Baba hanzi akavaka baba. Tisati chikomba kwake. Chakuona. Nitashikamba kwako ama dzakupa dzichava. Iyo ndabasa newe. Ifeva ndakuitirai. Na tinokubvunza mambo kuti saka bhegi andicharione rakaenda poza andichari pararaigara. Rakaenda kopi? Rakaenda kane mari kwanda kaita miko. Rakadzokera kumuridzi waro. Zvakatondi ndakaritsvaga ndikatishaya. Ndikatofunga kuti asi pane munhu apinda akaba bhegi rangu iri. Sasa ngari mukadzi. Ini bhegi yako mari rupaziyo. Ya mukadzi ndinaye asa painogara zvinhu zvangu izvo angasikapaziva. Hakuna munhu kana ari kuziva kuti ndiri kunoku izvi. Izvi ndangoya ndega ndangoti sizvo ndakaudzwa nomunin'ina wangu kuti wakauya kwamambo Mutizi. Saka ndakati ndoko wakaenda saka ndatokwanda nomunin'ina wako mutuini wako makufanana so. Munin'ina ndianonditedzera kuti koyese yakakudza. Aingotaura kuti mukomana pane zvamunoziva. Ndakati handina zvandoziva ndakamurambira. Basadi mutudini nyaya. Baba ndoda kusunungura. Totenda mambo wangu. Dzatsi dzangu nenya kuti wasukurara. Wopeshedzo mambo hadziuramba. Asi pfuma yako yese mombe dzako dzichapera kufa. Inotoda mumba kemwe chete. Saka koimba mambo irumba yapararwa futi ndizogarawo pai. Nokuti mari ndoya ndakatovakisa imba iyo. Kutongomura yakurira ndi. Zvisi zvemuchonga kazvinofana kupara. Udasana nemuchonga. Totongomurongedza. Baba. Udasana nemuchonga. Anda kwete mushonga tongomuraya baba wacho muna macho. Baba Michael. Mambo munoita zvakadaro ngazvo. Nokuti hama dzako dzakaramba kuti ufe iwe. Hanzvadzi yako yakaramba kuti ufe. Kana mutsvuku iyi. Nokuti ndinowabatsira zveshuwa. Munhu achataura akangochema mari ndinongomudza kuti ndapa shopu pakatinopihwa mari ipapo. Asi unongochichira chizera woga. Ndosaka ndakaupa. Akaramba musikana kuti ufe. Sandakapiwa mukwa wacho kunzi ndofanira kuwabatsira. Akaramba. Ende usarege kuwabatsira. Pane pepa remazita achari munhu akarongodza mama kusendiani. Pane bepa remazita ndio mazita ya madzako. Nzobedza wewe unoona kodzoka. Ufanele kuona baba, wafonera dzoka. Uone mazita ya madzako ani pandakati yawanza. Anyora mazita awo yese ndakayachengetedzera ndinoda kuchengetedzai. Kuti muregedze kushupika. Mambo ndibatsira na mati. Ningina wako wese utorenga kuti ifa iwe, ngwati ifa zotitambudze wewe. Ende nanzo nechekita nofa baba wako futi. Ndoda kutobatsirwa mambo. Ndaisaziva kuti ndo shamwari vanorima wano area yese hakuna nokuerana nayo bawe. Hakuna enda fodya kakunda yako. Izvi zvinovashandiwa ngani izvezvi? Kumunda, kushopu. Kushandiwa wega wega. Sofa pa washandi wangu wangu wa 10. 10 washandi. Wanobhadhara. Nai baba. Munzwa. 10 washandi. Wanoita sei? Imari. Pana ndina shasha baba. Inoenda kunyara visingaita. Watalaka uri pana ndifadza makuseni. Makuseni timuri yamuke pa makuseni seri pana ndifadza zvake. Ndasvika ndiri mudhi yangu tachongosika. Asi ndamuswedza. Izvo zvingwai. Yeah? 3:07. Kubva kumahafu chi? Ndava kumapasti 10. Past 10. Achisvika pano. Wese vanhu nanga watipinda ende nomuziva karo ndiyo. Ndasongomana ndamutipinda kugara pakona. Ndoti mushonga wako upira simba. Secret ndamupinza muno maisi here. Baba, masvika muno makaita sei? Mapinda muno makaita sei? Akarara ndamupinza muno kuti mushonga wake ipere power ende zati muno power muno. Ndozvo ndaitira. Iye anoziva ndamupinza mushonga wake ipere power. Isandikuwadze because yenga ati agadza unomuona Mutize. Unomuona Mutize? Ndakuona mambo ndakukumbira kubatsira. Uchaona mangwana wangu ari pano.
Ndokumbira kubatsirwa Vamwe mama. vakapofumara baba mushonga wakapofumara. Anga ane glass rekuonesa wana waionesa. Pamushonga. Nemwe namba kutaura nyaya iyoyo. Ndakutaura. Ndakati kune mhuri iri kuya panapa. Vakuninesa vachiti baboda havasi kuona. Ndakati handini nemakati baba napofumari. Ndichakugadzirirai. Baba havasi kuona ngwane glass raura waionesa wana wavo so. Zvawaita mupura wako kuonesa vanhu so kuti watiita sei. Uchiwaona so. Vandagadzira vana vaya. Ngwari John Joseph waya vandagadzira. Baba kungotarisa paglass mazova aputika. Masese akuchuruka ropa, rimwe churuka ropa kumuda musodzi. Baba rakaraswa achingochema sata kutuzo kuti tuzo. Chaona pana. Uchisvika pana. Asenda kwada dada mutambudziki. Glass yacho charona glass inonzi Gova ane glass charona pana. Saka wati iyo wati iyi tsoko iyi. Kochunwa chino kutsoka ichi chimo. Kachigadzira chine chine je. Chichi what happened? Nai baba said. Chine mushonga wacho. Urimo. Waiita kuti tsokoyo ndoyaizopa kuti iconnect neichi mushonga uri uku ndokwaiuya futi mariwo. Kune mari inouya ikoko igara irimo. Chitorema chamwa. Kuona kutopenya chumora dzati mari. Ndini ndikonatsa kuona to. Light abana light. Danza kuona kuti nesanzozvionesa chinhu. Danza kuona. Zvinhu kuti tinofana kupanga. Pachikoti chitatu. Yeah. Makaoma wakomana kuti kutsoko. Ndisimbozvinzwisisa baba ina. Aiwa. Ndakusvika ivo right baba. Ndida kukusunungura nhasi apana kwari kuenda kurara pano. Zvakanaka mambo. Nokuti ndatambudzika. Mota dzako dzese apana chandirinomboda kana wani. Zviro tindozvisvika asi handidye zvinhu zvokukopa-kopa une dzose deni. Tota zvinhu zvanu. Pamaiko. Zvingani zvatabatsira. Tota zvinhu zvanu. Dai ndichida baba ndagona kukudza kuti yana mombe dzamo pamombe dzako dzese yana mombe dzimwe yana dzopano. Pamota dzako yana mota pano. Yana zvinhu pano. Vanhu zvichaparara usasvipisa ndibvunza zvichaparara sei. Chichangwana parara zvichaita. Unopedza gore rese chifara. Kuti mbekwatikana chatambura. Kusvika pakunonga mabhini. Chautoitika mambo kana pamotikari pamuri kutorepo. Denda toya nayo imwe yacho asi hameno yangu rambostata usiyeni ndakacheka zvese but ndakatobva kuservice maimwaisa zvatondinetsawo ndakangoti ndikwire makombi ndiende. Fona nguva ndichibvunza vanhu. Foni yangu yakatodzima yatodzima iri ku 60%. Ndichida kutonda ndakamuti ndipo namba dzacho bhandinyima vandangoti ndinoenda. Ndakamubvunza ndakati vandangobvunza kuti pamakombo ndasvika mutaano ndambotendera ndichibvunza. Ndikati naye unonzwa magolisi muna kuzivo here. Zvikanzi kupinda ku Stone Ridge zvikanzi ende vhodatodirect kokwira makombi. Ndazoona makombi ndabvunza makondakita saka ndangoenda ndichibvunza makondakita mukombi kuti ndokumbirawo bvunzo. Chandatozoshamisika pandasvika panapa kumapast 4 ndopandaedza kuzoibatidza vandaona yakatobaka izvozvo. Yasabakawo mafo. Yatobaka enda kumafo ndiri panapa. Kunzo. Apa yadzima yo 60 yadzima ine 60%. Saka tozongobaka nditori panapa ndatora imbobaidza foni yangu ndinoti kuinda wachichaitika yafere ndoba yabva yasobakeka. Munhu akasiya zvinhu zvake uiko haana makore achirarama panyika. Urara naye munomiwo. Handirari naye. Utoramba. Hatorina makore achirarama panyika. Kuneza mfano. Muprofita akamfana ndikubhuruma. Saka waita sei ozvitakura. Itongobvisa aya pasina option kungogara nazo futa pasina chakanaka. Anotongoparara. Kusika kwake kusarenda kwake kutongoparara. Saka iye baba zvinoda kuti uiti. Iwe uchaenda nemombe dzako kunoripa kwete dzese. Uchatakura mombe 5 or 3. Woenda kun'anga yako kwa mushonga. Because iwe pakapiwa mushonga waunopedza kubhadhara. Vanokupawo zvaunokuita but unopedza kubhadhara. Kune zvawakaita kuna baba wana wako mushonga. Tadza kunzwa nani? Chikwata kuwirirana kwacho unotonetsa.
uchaenda kubhadhara ikoko kuitira kuti mhuri yako iyoyo uchazobereka. Nowanina uko usazitambudzike. Wabhadhara ikoko usara zvako nemombe dzako uchirimisa. Wazvinzwa? Ndikutenda mambo wangu, Asi ndikukudai makarara panapa mangwana. Ndikukudai iwe nehama dzako dzese. Ndinotaura nawo ndinouya nawo. Unosvaka ndikudai iwe nechi? Ndine hama dzangu ndichanotaura nawo ndouya nawo.